serious nefoni manje bo. Handina ngosvika wakabata yako foni here saka nangotiwo pamwe ndo zvatiri kungoita nhasi. Aiwa nomuchaudza wakamu. Plus futi nani nyaya ida kuudza. Matanga akati niyatini taura tini. Nechimbodawo kana kawaya kasina basa da kuzosvika okupasa da kunotsvaga nemasikana. Kuziva kuti kana mabatikira so nematiwa tinati lazini futi abanana mari. Izadi majeti rent chichi yananga vati mubade saka mawanda nana mari yezvizvi. Pesi panotaura nyaya dzemari yerent yechichi ngatikosiyana nazvo kana zvichinetsa because love yachona inovava. Hapana chisi chandotaura rent yechino mari denda kumusha pesi panotaura koma kwatumidza foshoro chete. Isiri yacho but nyaya kuti izvi zvakatongozvanawo izi. Ndo opana kunzisawo mudiwa wako kuti hapapa handisina mari. Kunzwisisa chii chauti ndinzwisise every time ngare ndichingonzwisisa vamwe vanenge vachitenga tumanaisi ine ndinigare ndingokunzwisisa chete. Aiwa kana zvakadaro ngazvigare ndotsvaga hangu mumwe anokwanisa kunzwisisawo ini kwete kuti ndindigare ndichinzwisisa iwewe. Ora but maranda nayo ndispirit man. Plus maranda nayo futi nzviri. Chii chokuverenga chii chimweni pamari apa. Manje renji unovhundika dzimwe plani iri muno mukuru tingachiwa asibatana. Thanks baby ndakuenda ndokuona mangwana ndokufonera kana tapedza ndakuenda ndokufonera ngani mbonobikira vanhu. Amawana rudo rungotorewa apa angoenda kana hagi uyu manje wemari undondichi amawana. Ina. Madimro. Pakaipa maguru marenda tori naenda pamusikana wanga aneranza dabuda out. Ndaro utofuna kutoita mafanizi aya wasati mudhari unopai mari yenyu uzo sati mudhari unopai mari yenyu uzo ndaro mari yangu